Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chakaitika ndechekuti manga muri muna October last year. Ndakabata message erudo mufoni yemudzimai wangu. Message awa ndakamambata sezvizvi. Mwana akarwara. Mudzimai kwakundifonera kuti chichi kwandiri kuno kumwana arwara. Uya tione kuti tingaite sei nemwana arwara. Veshiwa ndakaenda kuchechi kuendo ndasvika ndondoona mwana ari serious ari kurwara. Ndikati saka nyaya yapo yaye kutakura mwana tindi naye kuchipatara. Ndopata wirira. Zvakachinzi chienda kunotsvaga mota yokuti titakure mwana aende kuchipatara. Mukadzi ndobva nditi achi oifoni yangu ine mari. Mukasvika mukaona mota, motifonera kuti mota taiwana. Moya motitora. Tikati zvakanaka. Patachinjana mafoni, mukadzi ndobva ndipa yake. Indomba ndatora mbanampa yake. Ndichangoti fambe. Ndopana yakapinda message mufoni. Yanga isina basa message iyo, asi ndoika ndipo ndizoona zveve zviri mukati. Kudai so ndikuona pane message yakanzi enda pari free ndimbokufonera. Imwe yanga ikanzi ndosaka ndakambokuudza kuti tikaita zvima message tinobatwa wangu. Dzaive dziri nhatu message dzakapinda imomo. Zoti mukandipa kana makuda kukuratidza ndokuratidza. Zvakandinetsa kuti kuma message ari kutaura kuti kudii. Ndikamba ndangofunga kuti ndikamachengeta arimo message anogona kudelete. Kandi mafuadira mune rimwe line. Ndokuda ndakachiona ndikamafuadira muline rangu inini ndo rasara naro mukadzi. Pana mafuadira kune imwe line randaingoziva nemusoro. Ndobva apinda message munhu yakamba akachamadzana message ari pandizosira kuone kurumbidza. Zvanzi message ako arumboti kudii ndikati please ndapota ndichengeterochi message wa ndozonyatso kutsanangurira kana ndasvika pa ground. Zvisho ndikaendera mberi nerwendo rwangu mota ndopandasvika ndopandaiwana. Ndopandafonera mukadzi ndikati mota ndaiwana. Ndopataenda nemota ndopatasvika ndopatatakura mwana ndopaenda kuchipatara. Asati aenda kuchipatara ndakabva ndaudza mukadzi ndikati mukadzi mufoni mako ndabata message andawana. Asi kwauri kuenda kuchipatara ndiri kukumbira kuti kana wodzoka message iwa ndakaona arimo. Wozanga akuda foni yake. Ndikabva ndamupa foni yake ndopaenda kuchipatara nemwana. Tikanogara dzinenge 3 or 4 days ari kuchipatara nemwana. Adzoka kubva kuchipatara situation yemwana yange isati yanyatsomira mushe. Ndikaona kuti anyaya iyi tikada kuti tiitaudzane urwere hwakadai so azviite mushe. Tikagara 3-4 days. Ndopa ndikazoti ndichindiratidza message aya. Mukadzi akandudza kuti message mufoni amuna. Ndikati akwenga iwo ndikakuudza wane kuti message andau kumaona arimo. Zvakachinzi ameno kuti akadelete kaseta soone inbox yaitonawo message akaita akawanda. Ndikati awokudai zvisinei inini message anda ndamatorawo zvine unyanzvi. Ndandamaforwardira mune rimwe line. Zvino message acho awari apo. Nditsanangurira kuti ari kurevei. Mukadzi akandudza kuti message aya waona ndiwaya zveshuwa anga ari muline mangu. Zvanga ari muline mangu asi haasi angu. Mumwe munhu akatokumbirawo foni iyoyi achinyorerana nemukomana wake message. Ndikati munhu wacho ndiani? Ndikataurawo mwana womukoma wangu. Ndiye aishandisa message wayo. Asi ndikawana kusagutsikana. Ndikaramba ndoitsvagurudza nyaya iyoyo. Dzimara ndazviona kuti mukadzi ainyepa nokuti kuti mwana enda ndasvika pakumubvunza akati aiwa izvo zvandiite handizvizivi. Ndakazoramba ndomunetsa mukadzi akasvika pakuzobvuma zveshoma message aya ndeyangu nemukomana wetinodanana tane 1 week tichidanana. Zvinova zvakandishamisa kuti uri kutaura kuti maane 1 week muchidanana asi message iri kutaura kuti ndakambokuudza kuti vaiti message atotanga kutonyorwa musiwo uye asi message ari kutaura ndakambokuudza kuti karamba tichiita message tinobata. Ndikava nequestion mark ipapo munhu ndikaramba ndomubvunzisisa. Dzimara zoti zveshuwa isi tinodanana asi 1 week akaramba akadaro chete. Papera madays ndikazoonawo mukomana wacho anganyora message wayo. Ndobva ndamubvunza akandiudza same statement ndanga ndaudzwa nemukadzi kuti message asi emudzimai wenyu ndaitonyorerawo nemumwe munhu. Ndikasvika paextend yekuti ndikagumbuka mukomana ndikamurova. Ndamurova mukomana akandiudza kuti ndaramira ndikudze chokwadi ine mudzimai wenyu tinodanana tane kaviri katikarara tese. Nofunga ndikazodzoka ndikaudza mukadzi ndikati kuyo mukadzi wakambondinyepera wani uchitaura kuti mune 1 week hamuna zvamukaita but mumwe wako ndamuona aita se abvuma nyaya. Saka ini zvandakuita nenyaya yako inofunga musi wataitaura nyaya tikataregerana. Nofunga chawataura ndochokwadi chako chese. Handidi kuzonzwa futi imwe nyaya ikafanana neiyoyi nokuda kuti zvauri kuti wapedza zvese ndo zvese. Asi nhasi yaipi yandakunzwa yekuti mukomana kuti makatoraramisa. Ndikasvika pakuti inini nyaya ndakuda kuenda nayo kuna tete vako. Nokuda kuti kumusha kwenyu hama dzavo nguva zhinji togara tonetsana mhosva inenge iri yangu. Vanofanira kuzviziva kuti patinombonetsana paya wenyu mwana anotadza. Zveshuwa ndikafonera tete vakauya. Tete vauya vakakumbira regerero vakati mwana wako kaita akanganisa. Ini ndikati tete inini uyu munhu uyu
pachokwadi ine handichada zvemudzimai nokuda kuti mudzimai ari kuramba achindivigira masikireti akawanda. Nyaya idenda ndisina kuramba ndichiitsvagurudza nyaya iyi, iye angatoiviga zvichiro kuti haadi kubudirana neni pachokwadi hamene kuti imba yacho tinoigara sei. Tete vakanditi inini kana wakutaura zvokuti mukadzi wako iwa uchada ini handikwanisi kuti ndikutendere izvozvo nezvikonzero zvavo zvavakapa. Vakati inini handisi wekufemili ikoko, ndomusi wandatozvizivawo kuti havasi wemufemili imomo nokuda kuti mukadzi akanga ngondodzonditenda. Tikagara mazuva ndikazoudza mukadzi ndikati inini mukadzi inini nyaya yapo ndeyekuti ndakukurongedzesa ndinokusiya kumberi mumaoko evabereki vako. Mukadzi akati oraita hazvina kushata, ndobva mutirongedza. Haana kurongedza. Second day ndikati kumukadzi ini ngandika kutirongedza hauna kurongedza. Nhasi ndakuchikushandisira chisimba chiburitsa zvinhu zvako, mota yotore zvinhu zvako panze uende kumusha kwenyu. Haana kurongedza, akambatotiza pamba ndobva aenda. Aenda akanogarawo imba yepanix paakanogara. Itai muchidimbu muchidzokera panyaya yenyu chaiyo yetinozopedzera tarasika. Saka nyaya iripo ndeyekuti mudzimai ndakamubata nechikomba. Ndamubata nechikomba ndonyaya ndaunza naye kuno kudare kuno kuti inini mudzimai uyu handichada nokuda kuti akuita zvezvikomba. Ndo muchidimbu nyaya ndinayo changamira. Right, amai. Kana wasanganidzana namatambudziko yangoti tichitaurisa ndasvikawo wasanganidzana namatambudziko yawakaita yawasanganidzana naye usazosvika pakurova. Last time wasanga muno ukaona murume akagara apa akaburiswa akadai so akatsvanywa neZimbabwe nechikomba iwe unozosvika pasiri pasi unongo watadzika haika kana waita musati gapari wasanganidzana musati gapari uya kumazita redzimhosva enda kumazita redzimhosva unotongana naye pari kunzwika changamira. Amai mazvinzwa here zvataurwa nemurume wenyu ari kuti achada nezvenyu nezvikonzero zvemameseji ezvikomba muri kuti kudii? Aita paanopera nokuda kuti ataure kuti zvikomba Uraiti chikomba ari kutondinyepera changamira nokuda kuti nerumongo inini ndatoona nguva ndakasiyana naye murume. Gore rinoda kutokwana rechitatu mumba mangu haatomuzivi kugara kwangu ndikangogara kuti inini ndikugara zvokuchengeta vana nokuda kuti ava ndibamuni murume wangu wokutanga ine akafa ndobva ndagarwa nakana bamuna. Saka akazotora munin'ina wangu, atora munin'ina wangu kubva atora munin'ina wangu zvima pava kutokwana gore rechitatu akabva azotanga kutoumira zvokupinda mumba mangu nokuti kana dai akauya mumba mangu anongopinda orara umu. ndo zvakazopa kuti muite Handi zvokutoti kana kutoita chikomba chacho chaicho handina kutombobvira ndachiita chikomba ichocho. topewo tione mameseji acho. Kansoro izvi zinyaya yanga yakatongwa kare kare. Ayo ava si ndivo baba venyinyi ndivo vanga vakashedzwa nedare ranoti takati hatitonge havasina baba. tikataura tichiti hatikwanisi kukurambanisa baba wako asipo uyo aramba mukadzi hatina kana kuitonga takatoirambira kunze takati ava havagoni kuramba. Endari regai tibvunza amai imimi muri kuti ava ndibaba inini vakagara nhaka mushure mokufirwa kwamakaita nevarume venyu vakatanga kurorai uye muri makore matatu. Aiwa asi matatu ndeyekuti haasi kupinda mumba mangu atakatogara tese atodarika 10 years. Aiwa totaura isi tiri pamakore matatu amataura kuti muchafamba somurume nomudzimai ndopatiri hatisi kutaura makore matatu ekuti ndopakafa varume venyu mazwaka amai. Ehe nhau iri kutaura baba wokwenyava hungu mukatanza akatigara nhaka kudii kana makagawa nhaka makapinda mumba handi makabereka mese murume wenyu mazwaka musade kupotorera kuseri kogomoko hakuna chinhu tikuda ikoko kuno zvinhu. Ehe imimiwo muchizvionawo imimiso mukadzi kugara makore matatu murume asingakupindireiwo mumba munofunga kuti kutaura kwavari kuita nhasi mungati vari kunyepa kutaura kwavari kuita nhasi Kokuti ndine chikomba kokuti vakabatwa nechikomba
mungataura kunyepa here mimi pamakorewo matatu handimanga makutoti mimi ndatowo munhu akatambanuka handida murume. Aiwa iripapo mukadaro shuwa nokuda kwokuti ndo zviripo but inini hangu handina umbeki ndakaita zvikomba zveshuwa. Wozi inini kana mukatomuona mwana chaakutaura nezvake. Kutaura pamberi paMwari. Mwana wamaidanana naye. Wari kutaura nezvake kuti ndakadanana naye. Kudanana kunozera here. Chakabire ndakara 10 years. Ndozotanga kuda kuura nhasi. Ndakatofirwa. Kuti dai ndaido kana chihureka. Dai ndikatonoita dhumusha kwenu. Asi ndakashuvira kuchengeta vana vangu. Ndiwo ndakashuvira kuchengeta ndisati kuziva kwedu watoita amai. Tinozviziva kuti rudo hauna zera. Manzwa rudo hauna zera. Kana makatarisa nhau dziri kutaurwa nemapurisa, munoona baba mukuru futi achinzi abhinya kamwana kachecheso. Saka izvozvo hatingamboti zvingave noumbowo vanhuwo vachibatwa nemapurisa. Rudo hauna zera. Kana ari munhu kuti akwanisa kuti amurume anogona kudanana nomunhu waanoda nokuti vawirirana pakudanana. Izvozvo hazvina zera. Asi ndingati taurai. Nini pane pandaenda ndibati zvishoma kana ndisina kutaika kunzwa kwandaita ndekekuti amai vatwaini kuti mama ane 10 years naye maroorana baba handika asi mune 3 years dzaungasisa kupindirei mumba handitika right pa 3 years dzamusapindirewo mumba musayana neza handika pamba pane chigumburo chipi itai gaga handika atora mukadzi wechituwa handika ndepakatanga kukusiyai nyaya yemeseji yanga yati yapo here akakanga atokusiyai kudhara favaika akanga akusiyai kare akusiyai kare kwetireza muda handika handika ndopakabata mameseji aya zvirira kuti mumwoyo make nemi makanga mabuda kare asi nyaya isati yapo ndozvamukusanangura naye mukomana imbochekesa ipapo asi wati uite nhoroondo ukaita nyaya kutainzwa kare toda kunzwa chete kuti mudzimai usati wabata mameseji aya tiri kuona handika mashuro handika makaparadzana kapa kwete changamire mamuri meseji hatitesi changamire mu 3 years time imomo changamire titori nemwana izvozvo mwana mudiki tori makore matatu aiwa ane makore matatu asi achienderana nekuti kuberekwa kwemwana iyoyo ndo kwakava kekupedzisa kuri kuzadzisa makore matatu avarikutaura ndopadairo asi dai mataura kuti tine mwana ane makore 2 kuti ane gore. Alright. Imi amai mukomana wacho munzera wamutinini ndiwamunogomagana iye zvikurwa kwaiyeni nevarume enyaya muri kuziziva ndati muri kuziziva here zvikuru after iyeni arohwa kune kwaakazoenda here kuzomangana kuti ndarohwa nyaya ndisingazive handina kukwanisa kuziva nokuti ndanga ndisipa ndandi kumusha hamuna ruzivo nazvo izvozvo nai pamukamura iyeni akazoenda kana zvikaperera ipapo zvakaperera ipapo okay kuratidza kuti akarohwa mushaita sei tiri ipapo akatotaura mashoko ekuti ndokwanisa kukubhadhara ndikati handina chandinoda kwauri mapanzo murume wamaipinda naye akarohwa akabvuma akataura kuti aiwa asi ndimimba akadziva ndiye mukomana chanoziyina chindi akarohwa akabvuma kuti anodanana nemi muda kuti azoya kuno muhiri azokumbura kuti shuwa anogona ake kuya chakamire nokuda kwokuti nanhasini nangu tisingatenderere zvedu kwese ikoko tingapedza nguva ndandiri kufunga kuti imimi nhamba dzenyu munoziva nomusoro dzangu dzinoti kudi 0775 0884 895 idzi dziri panapa ndidzani ndedzagogo mai vangu nditora meseji mufoni make ndakafowadira mulaini rakanzi gogo mati 0774 0775 makafowadha nelaini ripi mimi nelaini ravo ava ichisa mufoni yemumwe munhu then ndakubvisa mufoni yemumwe munhu muye alright yakatransfer 2 times imimi mameseji aya makaona here anoti ndimbouya kokuonaka yechipiri yakanzi ndiri kuchechi hapana anotiona
ndiwo mameseji aive mufoni. Yechitatu yakanzi ndosaka ndakuti matext haasi ekushandisa zvakanyanya tobatwa wangu. Iyo makaiona? Right, tiri ipapo pamameseji amakaona. Imimi muri kuti ndeani? Mwana wavataura yeye timatsanangura vaiti. Amai nemwana vanodyidzana papi kushandisirana mafoni vachiita mwana achiita zvemukomana. Pakutora kwakaita handina kuziva kuti ndozvaada kushandisa. Sezvo vanhu tanti pachechi ndaingoti pamwe anoda kuona mavhidhiyo. Pakaitwa tsvagurudzo nababa munozviziva here kuti mwana wacho akaramba? Ipapo vari kumunyepera. Nekuda kuti ndakatozongoti ande tinomutora. Asika, munoona here kuti mwana uyu kana ari kuaramba mameseji aya kuona kwenyu semafungiro yenyu foni yaiva yani? Foni yangu yaiva. Tarisiro yaanoona zviri mufoni anoti zvingave zviri zvani? Anoti ndezvemuri zvefoni. Handiti. Asi ndakatovaedza kuvatsanangura ndikati zveshuwa ndiregei nokuti ndamupa foni handida kuzotori zvaanoda kushandisa. Aiva nekodzero yekunotora mwana achijekesa nyaya ndiani pakati penyu nababa? Vakanga vatondichiendai munomutora ndobandasvika kwakaugana mushara vandanzwa kuti ari pasisi vatobva vati aya chirega kuda sei kuenda yapati zvisinei kwese kuti tingatenderera kurambana haisi mhosva kuti chero makawanikwa muine mhosva musina mhosva kurambana hakurambidzwe. Muri kuti kudii murume wenyu ari kuti handichada nezvenyu. changamireni nandigone kumanikidza asi murume wangu ndaandichimuda nokuti kufirwa kudzomurira mushaimomoka kwangu kuda kuchengeta vana vangu. Saka inini ndiri kungoti pari nhasi mini ndiri kuda kuchengeta vana vangu kana iye hake semunhu anga atone 3 years handisiya ndanga ndisina basa nazvo ndandikangoti pamwe kusemao kuti ndakura ane mudiki regai ndingogara ndichengete vana vangu. Muchidimbu muri kuti mimi hongu murume wangu ari kundiramba asi ini ndichiri kumuda ndizvo zvonai? Baba toda kugodzosera kwaari. Baba mazvinzwa mudzimai wenyu ane chikumbiro chekuti zvakaitika asi shuviro yangu iri kuti musha wangu usaparare. Muri kuti kudi pari ipapo changamira ndikone kupatambira nekuda kuti mudzimai uyu ane dzakawanda dzaandiikira tinogara tiriwo maproblems izvezvizvi nditone mavanga naye kupolisi ndanzwa nekutongoenda misi nenguva saka zviri zveregerero rake changamire ndanienda. Baba manzwa here zvataurwa nemukuwasha wenyu ari kuti mwana wenyu ndakundika kugara naye handichada. Muri kuzvinzwa? Right, iyi beta tiise kuna Changamire. Handiti ndosaka ndatokusumai kukusumai zvinotaura kuti amaingova kungotendera chete kuti ndazvinzwa mubva manyarara maiisawo mazwi zvinoi mangoti ndazvinzwa ndobva manyarara. Inini tsoro yamukira mumakungu nyaya yekutanga kuidzwa nhasi kuti kana pakauya mupurisa achisvika achinditaura nyaya yacho ndakamuti ina handisogona kuuya nekuti nyaya yekuti ndati kwamambo kunombori nei yakambotongwa kupi zvine ndakati asi handina mari yebhasi aka ndichikwerekai mari muneiwana kupi kana zvakadaro ndinoti zvao ndinouya asi tsoro yamukira mumakungu. Saka iniwo zvangu ndinoti vaviri ndo vanogara vese ndo vanozama vanotadzirana nokuti kana nyaya yakuzvika kwamama ine masteps yayakadi yayakafamba asi kwandiri nokufamily yangu asati ane nyaya yakadi yakadaro ndazongoshamiswa mudare mamambo yakutongonzi kudare mamambo vanhu vachadana kuti ndatoshamiswa kutonzonzi kwaatete ndatotadza soti atete vachindi vapa ngava tsanangura atete vakauya saka kana zvatodaro
manzwa here kuti mumusha menyu yakasvika? Ndopandandada kupedzesa. Mairi kunzi makasvika hamusi meni isusu, hamusi mumusha menyu. Inini atende vakutaura nezvavo handivazivi. Zvokuti kana iye Mukuwasha kutomubvunza kuti atete vavo paakanongoya kumba akambovaona here. Hamuna kunzwa here achiti ndakatoziva musi iwoyo nekuda kwekurema kwenyaya vachindibudira pachena kuti ini handisi tete vemumusha umu chaivo, asi kubva kwese ndo tete vaitamba nyaya. Ende ava mapiri ava kuita hamuna kunzwa here kuti vati nditete vayava vekwa mwana wenyu mamunzwa zvataura. Saka uyu Mukuwasha wenyu mhosva yacho anonyanya kuiwanira papi semaonero amuri kuita. Uyu ndanzwa achitokusumai kuti nditete vaya vekwa vakuudzai. Aiwa, inini handisi kupa Mukuwasha mhosva. Nyaya yavo yakatambwa kusekondari yazosvika nhasi isusu vefemeri kudeedzwa musha wakudi wakuparara. Pamwe dai musi wakazongonditonda atezvaka tikutadza kuwirirana nechikonzero chinoti pamwe danga yakagadzirwa kumashure isina kuzosvika pa nyaya zvisinei. Nyaya idzodzo zvadzaita manje, munhu akarasa nyaya yese mwana wenyu paakaziva kuti nyaya iyi payakusvika apa tete ava tiri kutamba navo handitete vanosvitsa mashoko kuna ana baba havasi veropa ava, ndiye aichitanga kuchigadzirisa ipapo, kana kuti iye ndiye aichitanga kumhanya manje, nokuti uyu kuna tete ikoko ndokwaitoramba achitamba nokuti ndokwaiva nenyaya dzacho. Iyozvi totori nedzimwe nyaya dzaizoratidza kuti ambuya neMukuwasha vanopedzisira vakudaidzana nyaya dzisingaiti. Uyu aiavhoidha nyaya dzakafanana naidzodzo kuti asvitse mashoko akafanana naiwayo. Aitoti kuna tete ikoko nyaya yekufamba nanhasi ari kutoti ana baba vanozviziva nokuti tete ndo vanozosvitsa. Naizvozvo mwana wenyu ari kupupura kuti nditete vaivai. Saka tiri kuti pakafira nyaya ndepana tete anozikana nemwana wenyu nemi vakuudzai kuti vaivai. Saka iwewe Mukuwasha chinoratidza kuti mukadzi hauchada chii? pamusoro yeshangamiri mari ichiuya zvayo kurapa pamaita kupupura mukadzi wekuti akachanguchi zvendanzwa muchitaura muchiti mudzimai wamumwe wacho wamunaye munadzimai tuwa kusanganisana navanhu muning'ina wevadzimai ava wavo chaichaita ndikuna amai zvekutoti kumutora kwamukaita munying'ina wovavava akauya through nokuda kwevava kuti tora munying'ina wangu ndivo vakatokupai kuti tora munying'ina wenyu nhasi ndovama kuti awe chienda zvako nichisara newe vapaona pakajekwa muchipu chii ezi mukadzi wenyu amboti murume wangu ndakandichimuda nyange zvazvo zvikaitika zviviri asi murume wangu ndikuita sendiri kumuda ndo panga ndichida kudayira Changamire ndichiti munhu uyu ndakabvira kare ndichitombotirai kutomboregererana tichigadziriswa but ndaona kuti zvichasvitsa musimo Changamire. Alright, ndapanzwa mapanzwa ine mambuya nyaya yanzi dzimwe dzikatombosvika kumapurisa vambotaura kuti pakatwa nezvimwe zvivanga zvinzwai hanzi kune zvimwe zvivanga zvikamboitika chichi ndo zvasvitsapa ndinotikumbira kuti vanatsotsanagura nokuda kwokuti kuti tinzi taenda kumapurisa vakandirova ruoko rwamukona nanhasi hatifana kusirira nemwedzi miri ndokuenda kunovati ndikuda kuti ndiwane tsamba yekuti ndirapiwe kuchipatara ndokuenda kwandikaita kumapurisa ndichitoda tsamba yekuti ndirapiwe. Mapurisa akatonditi muda kuti vasungwe here ndikati kwete musavasunga asi ndinoda kungoti ndigone kuita sei kurapiwa chiriwa nyaya idzo dzikaita aiwa ndandatopamba ndanditori pambo ndichitokumbirawo nyaya yelaini ndichiti ndiyanike washeni kwete zvokutini. Right, I don't know what you have to do. Ipedzise mukomana ari kuti mukadzi uyu handichada
Gupuro ndiro rirabvisa iri. Ateza mazinzwa kaizvozvo kutaura mukwasha wenyu. Aiwanda zvinzoma. Neurombo kuti mati nyaya iyi yakaitwa kuseri kwedhoo zvatondishamisawo, zvatondikachamadza kuti ko nyaya yakambotungwa kupi. Zvichida ndimana baba vacho ataitotarisa kuti takatoramba kuti nyaya hatigoni kuita tisina mubereki. Saka taitofunga kuti dzimweni dzenguva mune zvamanga mufange mamuchitonge muchitotaura zvishuva vana vane nguva yakareba vachinetsana asi mazviramba kuti handina zvandaindiziva. Asi hatichagona kuramba chimanikidza murume kuti ndanzwa nekusungiswa kumapurisa chingorovana. Saka kuti timurambidze timumanikidze kuti aiwa rambai muchigara mese dzimweni dzenguva vanganozvika pakanaka kuurayana chaivo. Nokuti havasogara. Asi hondo iripo, dambudziko riripo nderekuti panga pachigara amai avo kana vakanzi varambana nhasi vacharamba vachigara ipapo urikuzvinzwa nei? Ndo dambudziko riripo. Uzi mukadzi wenhaka wakatora anto nevana nawo nevana naye kune vane mukoma wako vada kuchengetwa. Anonochengeta vana ikupi vachigara navo kupi vana ivo? Vemukoma wako nevako vanogara kuti vana ivavo. Nemukoma wakaita vana vangani? 3 changani. Iwo wakaita vangani? 3. Imhuri yakakura kai? 6. Tovati nhasi ngavachisumuka vaende musha kwavo. Ukuda panorema. Chakaitika Changamire ndechekuti mukadzi uyu ndikamutora asina musha Changamire. Vaigara mundaro wenyu ndomwe vaishanda vaita zvefree market namukoma. Pamusha apa ndini ndikatozovavaka naye. Noti kuti ndakawawana vachigara pamusha ipapo Changamire namukoma. Sandizvo izvozvo Changamire. Ngavapinde mufenzi musekondari umo ndomatiri mudare. Zvakanaka. Pane vanhu vanogona kurasika vasiri kuziva. Indira tibatsirane. Pani vanhu 6. Baba tatoda kudzokera kwamuri zvishoma. Mazuva ataurwa nemukuwasha wenyu yekurambwa kwemwana wenyu, imi muri kuti pamusoro pemwana wenyu kuti mukuwasha ari kuti haachada aisa mwana wenyu mumaoko enyu adzosera kwamuri, muri kuti kudii? Shoko iroro munzeve rapinda, asi panyaya yangu iri kuti kumuramba kwavari kuita ari kumuendesa kupi nemhuri yake. Ndosaka ndati aiswa mumaoko menyu, imi muri kuti kudii? Apa mabatanidza mati nemhuri yake, iwe uri kuti kudii pamusoro pemhuri yako? Kana tichitaura mhuri yako tiri kutaura vana vemukoma wako nevana vake mukadzi uyu, iwe uri kuti kudii? Mhuri ndinochengeta Changamire. Uchichengeta iri kupi? Inyaya yangoti mutemo hautendere zvavo kuti vana vasare nababa. Ndinovachengeta vari mumaoko maamai vavo imomo Changamire. Mutemo hapana paunoramba, zvinowiriranwa nevanhu zvinoitwa. Mutemo wemuno unototendera kuti mwana ane tendere kuchengetwa nababa, ane tendere kuchengetwa naamai,
zvichienderana nekuwirirana kwenyu. Saka ndinogara nawo Changamire. Baba ari kuti vana vake anochengeta, muri kuti kudini? Chaaramba mwana wenyu. Kana akasununguka anochengeta vana vake. Zvakasununguka. Zvinozomboneka kuti ava vachengete vana vake vari kubva kwavo. Right, ya tinotenda. Ndinoimba kuti baba vagamushira mwana wavo, iwe wagamushira mhuri yako kuti uchachengeta. Kuchengetwa kwemhuri hazvirambidzwe kuti amai avadzoke vachiona vana. Ipapo ndo panozoshanda mutemo wakutaura iyeye kuti munotanga kuzokwirirana matare. Ndiri kurambidzwa kuona vana vangu, ndiri kurambidzwa kutora vana. Zvinenge zvatotanga ipapo. Asi makange muchitenderana zvenyu kuti vana ngavambouyawo vomboonekwawo mazuva vadzoserwawo kuzvichidaro, hapamboita dambudziko. Saka ndinoimba kuti semadudziro aita tezvara vako asi wanza bvunzai zvenyu tisati taita. Inini ndiri kukumbirawo kubvunza ivo vataura kuti hanzi musha wangu ndakavaka. Kuvaka kwavakaita neni vachinditora ndikasiwa ndine free market, ndikasiwa ndine mombe. Murume wangu achifa akasiya mombe 7 kubva 2010. Ndobva asiya free market inoyayo kutoti ndo pamwe ndo yaakadawo hakandizivi. Ndobva tagara tese. Free market yetareza mari yedu yakawanda. Ndo mari akatora kuti auye kuzovaka musha uyu. Regai ndikubatsirei ndichiti takadzokera kumusoro wenyaya tinenge tarasa nyaya. Iyoyo inyaya yakazvimiririra panyowani inotoda imimi mumirawo semumhangari muchimhangarawo nyaya yenyu, kwete kuti imimi mureve zvamakaitirana murudo nababa ava, ivo vari ndivo vakumhangarirai kuti havachakudai. Dare rino riri kuenzanisa nyaya yekuti baba ava vari kuti nezvenyu handichada. Saka imi nhasi muripo chete pakugamuchira kuti ndaramba. Mozovepo muri kubatsirika here? Muri kubatsirika? Mozovepo pakuziva kuti andiramba akandiitisa losi papi. Baba vozovepo pana ari kuramba kuti zvaaramba akapedza here kundiroorera pfuma yangu. Asi manzwa baba venyu ramba vakanyarara. Muri kuti zvaakapedza here kuroora. Saka imi muri kuti havasi kuziva. Vanotaurira kuseri kwedare rake kuti ari kuramba mwana ubva vataure ipapo kuti Changamire ibva imamutonga kuti ngandipinde futi pfuma yangu, havazvitaure. Saka ipapo muri kuti havasi kuida. Vane pavari kuziva kuti apa tichasvika. Saka imi ndiri kuti penyu hatisati tasvika. Tichiwedzera ipopo amai, nhasi muri monye zvakuti mimi yakusunungurai kuti nhasi uno haachakudai. Kana nhasi uno anokudai kana munomba atokuroora ini, baba venyu vachitokujirai pfuma. Manzwa ka? Kana mami dzimwe nyaya dzakave dzichitaurika idzi munouya nadzo, saka mambo aripo. Atenda. Naui zvayaita Changamire vasati vaipinda zvamuri kuona ichinge inozevezewa. Inyaya yekuti mukadzi uyu aita mukadzi wenhaka. Patsika dzechivanhu mukadzi wenhaka anomuramba anodzokera kunogara pamusha wake nemurume wake wokutanga nekuti vanenge vasina kurambana. Haagone kurambwa neagara nhaka achibva amuti ndakukuendesa kwenyu, iye akavaka musha wake nemurume wake wekutanga. Saka dambudziko riri pakati pevaviri ava nderekuti murume wekutanga haana kumisikidza musha naamai ava wavakavaka wokuti nhasi vanoenda kunogara ipapo vachichengeta mhuri yavo. Uyezve patsika dzechivanhu tinoziva kuti chinonzi kurambwa
kubviswa mumusha mawanga wakaroorwa uchidzoserwa kumusha kwenyu. Sinzi usina kudaro hauna kurambwa nokuti wakatorwara yewopo iri kutoda vanhu vaukagara navo, wakatofa vawakagara navo ivavo ndo vachaendesa kuda kuti hauna kurambwa. Tiri kupanzwanana? Saka ndo pamuri kuona pachiri kuzevezerwa kuti panofambiswa sei amai ava vaiva venhaka. Nhasi murume wavo wokutanga haana kuvaramba akavasiya mumusha, bamunini vatora vakuramba. Amen. Right, regai dzimweni dzenguva mutemo taichinja saka kuti unenge tikuzevezera wozwe anga ari mukadzi wenhaka akatogarwa nhaka futi mumusha mupi imomo. Saka tikuti mutemo ndachichinja asi takaitaura mogona kuzoramba kuti mutemo chiri kuita sei.